Handiti muona? Unoita so. So. Kwachila simbi. So. Pada kubalansa, pada kunyatsosadhara. Dhara jegira. Tichingopedza kuda simba. Aiwa, tarisai kuno. Ah, uyu mudhara roperera mahara. Ah, severe ka sadza roperera mahara. Tiri kuti isusu tikangopedza zvepurazi, handiti ka? Tikapedza zvepurazi, totonanga straight kuZimbabwe because South Africa isina kumira zvakanaka. Haya ina zvachose. Saka tiri kuti isusu nani? Nabuhle. Tobata Buhle. Ah, uya uya anobata zvakanaka. JB. JB, eh, Eh. anobata. Ah, JB munhu. Ya, nyasha chaiyo. Ah, Jimmy yako iri kuvaka pano. Uberi. Ah, Jimmy. Ndo vatinotofamba navo. Mbotikati. Eh. Ndakaenda kuofisi kwavo vanhu vanobatwa zvakanaka kuofisi kwavo. Ah, Ah, vari kubatwa Aiwa, zvakanaka. good. Ini handina kumboenda Unonyatsobata kuofisi, zvaunonyatsoita. ndakatobva nebhazi racho kuZimbabwe. Uchiya Kuuya kuno. kuno. Saka ndakabva nebhazi racho. Saka wakatori Ndakatobva ndisina kana mari chaiyo Amai. yekutenga chikafu murodhi. Madrinki Ndaingopiwa tatopiwa. madrinki. Mvura. Aiwa. Unoresa here? Koivo Ndorevesa. Saka hatichakuri mbuva. makicheni ini Mbuva yekuti- aiwa kuna kicheni ini iwe MaKFC. plus shamama yaka yakabuda Unoiziva? Shamama. Swama. Shamama. Kuenda takaenda. Ine nharo Imi munoenda kumusha here muri kunyarara imi? Uyu Jimmy Jimala asida kuenda kumusha. Matiri anoita mabhazi acho vakomanaka. Pamudzisirwa. Unonzwa kuti pamukwidza Mbotikata. Iwe unonzwa apa pahana pachibvuma kuti zvokwadi Ndoinda. kumba chaiko kuvana. Aiwewe. Atoenda. Ende property inosvika yakakwana. Aiwa. Hey! Nyu. Takuda kuzvibaya. Wiwi. Votikata rati shupa. Comfort yacho ka. Comfort. Pa comfort hapa hakana. Iwe Jimmy yako kwena. Ande kuZimbabwe kuna Takaenda takaenda. Ah, kuna hatisina mabasa kuno. Zvabhadhara. Eh. Hatisina mabasa. Vachivhara chipurasi Basa. Eh, ah. Straight kuZimbabwe. Uyu ndiye basa. Mamuoni kuti Uyu nyama ibasa. dzandinadzo idzi ndedzangu. Dojima. Ah, samwari tidojima sinditi. Warwadza musana. Ndingango